Right, muri yeZimbabwe ipsara watukuita zvikare pano padzira re263 pano patinoenda Mambo Mutizi nezvirongwa zvakasiyana. Mambo Mutizi asanenderera kurete ndiripo manga maruva ndena ndamborowa ndipina masango shamwari because zvinhu zvinotanga zvambokumbirirwa kaizvi kuti vanhu vange vachibudirwa nezvavo zvakanaka uye vanhu vacho kana varipo kuti vachiuya vachibatsirikana hatidi kuti tinambe tichingoposta mumavideos nekuti zvinokonzesa kuti vanhu vacho vazonyanya kuwandisestereka kana vawandisestereka tizobatsira vanhu because vanenge wawandisestereka titaita kuti mhanya saka tisikada kuti vanenge sei kuwandisestereka panzvimbo sasa kana nguva tinobatsira vanhu batsira munhu wokumbirira tozodzoka mati. Alright, tikuona panze pakazara ndokashoti video kacho panze pakazara zviri kungofamba sei panamo? Vanhu vari kuuya hatirari ndiri kunyepa vamwe vari kuti aiwa namba tiri kupiwa namba dzenyu nehama vamwe vari kushiyana moti vamakabatsira moti kutura kuna hatirari zviri kusiyana siyana asi chandiri kutaura ndechekuti pano Mambo Mutizi vanoda munhu wese vanhu vese ihama dzangu vese vana vangu yaimese mubatsirikane nekuti shungu dzangu dzimwe dziri pakuti mumwe nemumwe anofanira kuona chaanenge afambira uye munhu anofanira kuwana bus stop because kuna vanhu vakawanda vatendera hatirari vapera kutenda kwavo nenyaya yekuti vakasangana vabatsiri venhema saka ndo nyaya dzandakatumirwa naMwari kunzi enda unogadzirisa patipere pamwe panhu pari kusiyirirwa nevakubatsiri nekuti vanhu vaone kuti chiri kuita kuti munhu ashupike chii chiita kuti munhu arwadziwe nemusoro chii vanokwanisa kurapa musoro asi vasingatsvage chaita kuti musoro urwadze. Saka inini Mwari akandituma pamwe chete nevadzimu kuti tienzanise nyaya dzomumamisha dzemafamilies tino kuti chiri kuita kuti vanhu vasaroorwe chii hatigone kuvakira munhu kuti agare mumba tisati kana tichita tasaroorwe chii ndosaka uri kuona vanhu vakutambudzika because vabatsiri vazhinji vari kubatsira vanhu matambudziko avanawo vasina kutsvaga midzi yematambudziko. Saka ndo nyaya yatinayo hatirari yatinoda kuti tiunge tichiudza muri yeZimbabwe kuti kana muchifamba itai kuti mutange maziva kuti mafambira chii kana muchida kubatsirwa kwete kungoti tikaenda kunobatsirwa chete because mubatsira nemukurumbira mubatsira mabhatsira media kana tanzwa nezvake endai muchiziva kuti mubatsirwa tatibatsire nyaya yakati neyakati kwete ndichangosvika ndichingobatsirwa ndosaka ndakanda sokubatsirika mubatsirwa. Right, Mambo Mutizi tine hama dzedu dzatinadzo dzinoda rubatsiro. Pane vanhu vanoshanda kunze vari vechirume anosiya mukadzi wake muno munyika 4 months 5 months asipo kuita matruck drivers vari kuti ndoda kuchengetedza mukadzi wangu asazosare achinyengwa neumwe munhu. Papo munopaticha maissues andosangana nobamina ndonyepera mahombe chachave kuti iwo matruck drivers acho vari kutozvinyenya ndokura vakadzi vacho. Right, because mukadzi anoeva achiti mambo mume wangu nditruck driver kana kuti mume wangu anoenda kubasa asi ari kuhura. Saka inini handisi kufevhera vakadzi handisi kufevhera varume asi ndiri kuti zviri kufanira kuti zvienzane. Munhu kana vakumbira kuna Mwari wapiwa mudzimai kana wapiwa murume gutsikana nemunhu wako. Saka inini chandinoita handigoni kusunga mukadzi chete kana kusunga murume chete ndinosunga munhu wese. Saka murume kana ari asiri kuimba nemukadzi wake anotaura neni kana ruze kwenyeke koko anondifonera kana paWhatsApp ndikwanisa kumupindura tomubatsira kuti murume wake ange ari honest asimwe nevamwe vanhu kusvika varambana kana kuti kusvika vazofa zvinobva zvapidiko zvinobva zvapanganyuka zvaendasunga. Kana ari mukadzi tinokwanisa kumusunga masungira anenge achiitwa anenge achidiwa nemunhu because pakusunga munhu panoiswa rukawa panoiswa runyoka panoiswa ruhare panoiswa zvakawanda kutogadzirwa chako chako panotoshanda uroyi because uyo uroyi kugadzira munhu kuti asapfimbwe kana kugadzira munhu kuti asararwe uroyi hwatinenge tichiita isu tinoita toshandisa uroyi ipapo. Saka uroyi ihwohwo tinougona wandisa uroyi ihwo tinougona nekuti tinoshandisa zvimwe zvinhu zvisingatombotaurike zvatinoshandisa pano azozoshandisana zvipfeko zvemukati kana mafotozi zvakasiyana tichisunga chete kuti munhu asahure. Ende tine miti yatinoshandisa dzimwe dzenguva tinoshandisa chero netsvina yavanosangana nembobaibai tsvina yacho yoitoona kuti ishandisa dzimwe dzenguva tinoshandisa kana katauro kana kushandisa nanhu bedroom zvakawanda zvatinoshandisa pakusunga vanhu.
Right, tiri ipapo mambo. Tine macases evanhu vaya vanongonzi akafa gore rakadai asi hatina kuzofambira kuti tizive kuti chii. Vari kufunga kuzvifambira nguva ino. Hatina kuza secret. Iyo chero kanzi nasatofa uchiurayiwa. Ndosoka chiona zvisingasvike kuurayana because kana iwe usina kumutswa nzoite ngozi haufi wakamuka. Wakudhara zvavaiita waiti akabereka mwana vaimudyisa mushonga kuti hafanire kuzourayiwa akazoreva anomuka. Nosevana ngozi kudhara dzinge dzakawanda because waiti munhu akauraiwa aigara adyiswa mushonga unzi anofanira kuzoita sei anofanira kuzomuka aigara akadyiswa mushonga kudhara. Saka nenyaya yekuti sopa wakuru davatana patinozvi havachazive mishonga yaishandiswa but kuna kumamabudzi kuti haurayiwe zvavafanira kuti mumwe mwana anonzi mwana haachengetwe musango kusimudzidza kwavo. Zvinhu zvaiitwa kudhara anotongodyisa kuti rudzi rwavo atongodana ndozvafanira nenyaya yekumuka kwengozi. Munhu kana aurayiwa asina kumutswa haamuke. Saka isu kuti vane hama dzakafa kana kuti dzive kufa zvavasiri kunzwisisa totaura kuti aiwa uyai pano titaure tikumbirire kubva kuvadzimu wenyu, titaure nevadzimu wenyu tikukumbirirei kuti hama dzenyu dzimuke because chinotoitwa ndechekuti panotosvikwa paguva remunhu akaurayiwa. Inini ndinosvika ndakamira sasahwira iwe wakamira sehama yake yeropa. Indosvika ndoti ningi ndini sahwira vako ndinoyera chakati iwe sahwira muyera ningi tasanganidzwa noda kukushungurudzwa kwakaitwa nyama yako wakaparadzwa nyama yake yakazorora asi kutora nemweya wako kuti mweya wako haufaniri kungomanikidzwa kana kungombunyikidzwa. Unofanira kuti urwe tichishandisa mushonga tinenge tichishandisa ipapo. Tine mupfuka tine mushonga yakawanda. Vazhinji vaiziva mukombe inovava but manje wave wako zviziva izvozvo asi unoshanda futi. Pane mukombe wakaita sekuti mutongo wako unanzi asi unovava ndozvaishandiswa nevanhu vakawanda izvozvo but isusu manje taakuziva umwe mushonga yatinoshandisa yatinokumbirana nebute nezviuchi chine mushonga yatinodyara panguva. Iwewe sehama wozotaura kuti ningi ndine hama yako ningi tikuziva wakaurayiwa takachema vana vako vakasaka chitambura kuti hama yako ndakasaka chitambura ndakuda kuti kubva kuna sekuru vangu vanhingi vakubatsire kuti umuke nemweya yese yedzimu tikuudza zvamungochitaura tikazitaura zvisiri pano titaura zvatinenge tichitaura wakukwanisa kuchityara mushonga watinenge takupa vabva vatokugeza pakumageza atinokiita kana muri pamamese muda kutaura munotaura paguve papo vanenge varipo tapedza katopedza munhu da aite nguva nengaita sei agorotwa wakandoverei ndakakadzira ichi agorotwa wakutomuona live dzaakone achifamba arikutokwa achita sei zvinhu zvatakaita kubva kare even bozhongora munhu dzimwe nyaya dzaaitora dzaitaura chinda taura nangomutisi chekumutsa vanhu vakafa vatinozigona idzi but vabatsira wanda vasvigone kuza ngonyanyodyara hoko wana anotsipikawo futi hokoyo munhu anotorevererwa kubva kwadzimu wake kuti amuke. Alright, muri Zimbabwe rege timbobatsira vanhu vechisikana nevakadzi. Kune vasingadziye muviri vakatonora vari kuti tobatsirika sei kuti tidziyewo muviri. Hatirari one vakadzi vakasikwa zvakasiyana siyana. Kuna vanhukadzi vane mvura yakawanda mumwiri. Tine mushonga unotopiwa kumunhukadzi kuti anopfeka. Vakadzi ndaatopfeka mushonga wakadzi anotokuziva anopfeka mushonga mvura inobuda mumwiri. Vakatarisa muvakadzi vanobuda chivema chinopera chivema chinobuda munhukadzi nenyaya yekuti anopiwawo mushonga kuti waanoshandisa. Vamwe vakadzi vanogona kunge akanyanya kushama stereki achida kudzosa masuwa ake anotopiwa kuti mushonga wekudzosa masuwa anofanira kutodzoka here. Saka vanhukadzi vanhu vokuti havafanire kugara ropa rake charinofanira kuti kunge chitodziya nemushonga. Vanhukadzi vakudhara vazhinji vaihurirwa zvobva vaihurirwa zvinomao because mazuva ano varume manje vakuita zvichifambiwa kuenda kukecha. Saka kamuswa ure kudziya midano zvatanga kusetwa kemukadzi adziye because chinonzi kunaka kwomunhukadzi kudziya. Murume haafanira kuita almost 1 hour tokusera kwemukadzi chete hapana chaanenge achinzwa amupesa atopera simba asina kupedza magetsi ake obva adzima because anenge asina zvaanenge achinzwa. Saka munhukadzi anotokurudzirwa afanira kunge achidyawo mushonga kuti munhu anofanira kunge achidyawo kuti aiwa hapana sanga nemunhu chaiye vanhu kurumewo futi vanofanira kunge achidyawo futi mushonga kuti
kuti mukadzi anofana kunge achinzvoda vanasangana munhurume because munhurume chekutanga anofana kuclear system because paunorara nemukadzi dzimwe dzenguva anogona ngapa mudhuze nekuti nguva yake ikaenda kugeza inenge yakusvika tinenge changobva kudarika chibereko chake chinenge chisati chachena kanaakusati machena anenge achine tsvina saka unomedza tsvina munhu paunorasa mbepo unomedza tsvina saka tsvina inopedzisira yakuuraya system saka varume vazhinji vanga kuti handine shuga mwana mazingobvakuita but ndakaneta asandisa bonde because ndakaita sedakaneta izvo anenge achitoziva kuti magesi achatomborira saka ini chandiri kuda tomuita kuti hatirari ndechekuti magetsi evanhu afana kuti abake vanhurume hawadziwo mushonga ime chidikiso mufanira kunge muchipiwa mushonga kuti system dzenyu dzinochena kana kuita weti munoita weti yakawanda yakachena. Alright, tiri ipapo sori ine kunyanya kubvunza mambo mushonga welaki wekuti tite laki zvangu zvinotifambira ndingangondisheedza munopa here kana kuti munogadzirisa danda rakaita seroro here? So zvakaita hatirari ndezvekuti laki charisha rinonzi laki chairo harina kunyatsonaka because laki rakaita zvanakashandisa madoro egarikuni nemishonga inoshandiswa rotemerwa panyama yemunhu senyora iroro ndiro laki rinoshandiswa pamushete nepfungwa dzimwe mhuka handiti ndatingarani kutaura zvinozoita kuti munhu azoone zvipoko kana afamba mausiku tinoziva laki iroro because laki rakanyanya strike hapana paunopotsikuoneka munyama ende unochinyumwa hatinenge riraki kuti unokwanisa kuonana zvipoko kana chichi iroro ilaki ripeti kune laki rekuti tinongokuti wada kugeza munyama watongokupa mafuta atinokupa atinongesa mushonga yekuchenura kuti zvingoijeka iroro tinokwanisa kurigadzika laki ripi iroro ndorakanaka randokurudzira mudhara kana muchida laki yaiti kugadzira vadzimu ingamusana kugadzira vadzimu muchiita zvekunamata nozvechichi ndotongokukumbirira mafuta ake ekuzora nesipa yake yekugezesa wotongogeza chetinazvo watoita laki kana kugadzira mafuta ake ekuzora andokupa wakuita laki sinei nekuona zvipoko vatakutemewa vanoona zvipoko. Alright, mambo Mtize, tiri ipapo inini hatirare kwedu uku kune chida mushonga wechiremerera ndakasvika vanobva vabvunduka tai wasvika muri kumuona iroyo munobatsira sei ipapo? One, hatirare pane chinonzi chibvuno. Chibvuno ichi chinoshanda tine zvakawanda, tine mafuta enyoka, tine mafuta eshumba, tine mvere dzeshumba, tine mafuta edzimwewo mhuka dzakasiyana siyana dzatinoshandisa kana beye mapere nezvimwe zvinhu zvinotyisa mhuka dzotyisa. Koita mumwe mushonga wekuti miti yemusango zvinomikiswa zvinhu izvozvo. Pawa chaichairo kuremekedzwa chaichairo kunonzwa kuti munhu akangoguma munhu so munhu anobva atopfuka mutauro dede kangobatsira chaiko anoiswa panyora. Nyora dzinotemerwa pamhanza panapa unotemerwa nyora pamhanza nepachest kana nemaoko dzatinokisa kuti uchisvika pamunhu anafanira kukuona kwakareka vafana kuzeza kunzwa kuti kana kusvikenza kumwana kwana mukomana yasvika anomira musha kananzi wauya vanofanira kusvikaga kusvika padhuze newe because unenge wakagadzirwa kana imbwa yafanira kukuruma ndonzi munhu wechirume imbwa yafanira kukuruma kana nyoka kafumana pane nyoka so unoona kunorasa musoro kana kutokunzvenga nekuti unenge uine simba rakapfurikidza uchiona chiti kana imbwa chazizoma vatambira padzinenge dziri kusvika mafuta yaanochitoshandiswa nemushonga utotemera iwo usvika hauzorondeswa munyama direct opinda muromo ropa rako rinenge rakurema nekuva richiremerera. Ndozvatiri kuti aya vanhu vachirimo mabasa kwazhinji vanogona kuremekedzwa aya vakapfuura nemudare ramambo kana matare emamwe wabatsiri vachiitirawo zvakaita zvakakaitirwa nokuti munhu angokunzwe nhanho just kungoremekedzwa isi nyore. Alright, mambo Mtize, kune vanhu vakatoudzwa kunzi iwewe this month uri kufanira kunge wabva pabasa panapa hatichakude pabasa panapa, munokwanisa here kumubatsira kuti arambe aripo pabasa?
kana akatodzingwa basa achiri kutorida mumwe wacho akatodzingwa atoakumba kana achitoda basa chete tokwanisa kumugadzirira adzoke pabasa because inoshanda baba yemushonga kuconfuse vanhu vaishandira vacho vanoparents confusion. Because kana achida basa anofanira kunge uine mushonga kuti unge uine chiremera kusvikise unge usinganya kudheroradherora stereki kana kuti usinganya kujajwa stereki kana kushushwa kune mwana makoro achishanda but pamberi pavo chingosvika pachiswa mwanzo kungeswa mwana ane mbeu. Tine hama idzo dzine munyama dzekuti dziri kupomerwa mhosva dzisiri dzavo, waita kumatare edzimhosva obva vanodyiwa vopinda mukati, vanobatsirika sei vanhu vakaita sei ava? Ini ndinoda chero mwana 14 years 15 years ari mujeri tokwanisa kumubudisa kana akasungwa nenyaya asingaziva chero yaanoziva but ndinosanongopara mhosva atirani toshandisa mushonga tinobudisa munhu mujeri mushonga tine mushonga iyo inoshanda mumiti uyu tinotowanika masango makomo tinenge tinayo yatinochera tinobatsira munhu akasungwa nditonayo izvezvo. Mambo Mutize, tine nyaya yatakareceiva nezuro muna Masvingo Road. Pane mota Toyota Corolla zvakaita head on neMercedes Benz. Zvaita head on neMercedes Benz truck. Nemutoyota Corolla manga muna mai mujuru, senimi yavo ndeyamai mujuru. Zvichireva kuti mai mujuru vanga vakatakura vana vavo 5 vese vakafira pasport vari 6 kudaro. Angosara ndibaba ranga vasi mumota umu. Tichiti rest in peace kwavari, zvinorwadza. Mune chakutaurawo here maererano nenyaya iyi? Chekutaura ndinacho hatirani. Chekutanga ndotaura kuti murume ane vana vakati accident hazvinotanga aine mushonga zvinofunga vanhu. Vanhu vanotanga kufunga zvinhu zvisiri izvo kuti munhu kana afirwa tochemotanga kutaiwa mushonga wake wakabata haisiyo nyaya yacho. Imhepo dzinenge dzichitosimuka uye zvichita kuti kune vanhu vanenge vakatoronga kuda kutovhara iye wacho nemba yake zvese but iye pakanenge pakatoshanda nyika dzaMwari kuti iye wacho atorarame because vafanira kungovhariwa vapi vese ipapo, vafanira kungovhariwa vese ipapo, mhuri yake vhayangorwa nezita rake vharingera sei zvangoenda because varo izvo vanoita vanokurwisa kwenguva yakareba vachirekedza kukushungurudza but vanenge vachiyapi kukubatira saka vanenge vawana mukana kuti vakwanisa kumubata but chandirichogona ndechekuti imwe yeaccident mweya uri kutenderera pari zvinhu saka kana vakaregisirwa chiga cheaccident zvinobva zvakakasika kuconnecta nenyaya yemhepo inenge iri munzira yavanhu vakafirwa munzira mupi imomo. Saka ndokutaura kuti haiwa kuwana ari kungofamba manzira atari munhu isi anofanira kuti akumbirira kwadzima wake kana kuti kuna Mwari vake kune zvaanotenda vasati vaziva Mwari asimosvaya vanotenda zvinhu zvavanotenda izvozvo vatende ikoko. Saka isusu tinongone shungu dzekuti vabatsiri vari kundinzwa ngatimbokumbirire matsaona kuti ambodzikama naye iye akasara wacho baba wacho zvekuti ngaambotenda Mwari anofanira kutobvisa chinonzi nhendo kana chipo chake chaanoisa kuna Mwari chekutenda Mwari kuti Mwari makandiponesa because Mwari anoedza munhu nenzira dzese. Jobho chayakaedza kafirwa nevana vese zvoti Mwari ndiye akamupa vana ivavo. Mwari anenge atora nekuti dai Mwari anga asingadi kuti vana ava vafe paifanira kusara vari kana kuti 2 sure but Mwari ndiye akaita kuti zviitike zvipi izvozvo. ngachemai netaro ende kana Jehovha achitomutendera dai isugona kuti titomboona netombokurukura titombomusimbisawo mukutenda kwake kuti Mwari akatomuitirawo zvakanaka akatomukumbisa iye pachake. Zvinhu zvinoitwa naMwari hatitaki Jobho akafirwa nevana vese vane varipo mwana watofirwa kufi nevana vese but nyaya kuti hatina kukwanisa kuita masocial media but zvinhu zvakadaro zvingaita sei zvichiitika akasi kutanga kuitika kwaari saka ngaarege kunyanya kushungurudzika kana kuona sekuti zvinhu zvatanga kuitika kwaari kwete. Alright. Mubvunzo wangu wekupedzera ndoda kubata avo rege ndipinde munyaya dzenyu. Mambo Mutize, kune vanhu vanoti isusu tiri kuda kuchengetedzwa patinofamba tichengetedzeke nekuti pane vamwe vanhu vane mari. Mambo Mutize, vanenge vari patarget nekutoti kungobudikira chete akupfurwa nepfuti akutofa. Idzodzi futi nyaya dzemaaccident vanochengetedzwa sei protection kwavari? Zvinoita munhu unotouya wotokumbirwa kwadzima wako mudzima wako neMwari wako kuti anokuchengeta. Unouya unotokukumbira kana kupa mushonga tinokupa kana tingapa mushonga tikukumbirira chete wokumbirirwa wosimbiswa unzwa akafamba munzira
unge wakachengetedzeka munhu angofambe ngorarama ngomungu achifamba sozviri atinyore saka yawana anotogadzirwa zvinokwanisa kuita zvinhu zvakadii zvakanaka right mhuri yezimbabwe chirongwa chatanga tinacho naMambo Mutize. I hope madzidza zvakawanda but pane zvimwe zvandatosiya zvauri kutofunga mupfungwa dzako kuti aiwa Tirare azobhaiza asaboteja vanhu vanoti usaboteja vamai manje nyorei mucomment section kuti Tirare paunodzokera naMambo Mutize bvunza kudai asi usati wanyora namba dzaMambo Mutize ndodziripo pavhidhiyo apo munogona kuwabata mubvunza futi zvakawanda kana kuvaendera paground mataura nawo makurukura nawo moenda paground. Mambo Mutize tinaona kumbira kuti why Mambo Mutize vasiri kudera foni ndivo ine right Tirare nyaya ndekuti so far vasapanga ambeda nguva isingaite saka apa yakuita tu inini ndinoona kaona ngada kubatsirwa vamwe ndikobatsira kunze kwenyika ukaona nditorare saka vamwe ndikobatsira kunze kwenyika unochitomuna mataiwa zvimwe zvaunotoona iwewe saka ndinzimaiza kuti unonga pasejari kana wapera ndomaidzanona nonganomuna mataiwa mafoni because computer inenge ichitonyorwa unzi kwapinda mari abva kuna ningiri mafotosi aya zviswa paokesiswa zviswa pasite nemazita aya so dare rakatakati sekretari anga achitonyora zvinhu zvipi izvozvo inini ndichimhanyidza nezvozvo zvinzweka ndabva kumamataiwo ndikati papinda mumataiwo ndabva mumataiwo ndipinda mumataiwo wauyu vakomana vangu ndovandidaira foni kureception because ndakaisa vakomana 2 but pawhatsapp ndakaisiconnecta mafoni 4 angu ese apa WhatsApp because amazija kwawanda angachipindura waisa ndakandishandima angachipindura paipindura angabata redirect anorifya kwandiri vamwe vachinjera kufanana mavideo call ndiri kudaira kuti muri kundiona kana ngaza kusana ndini yavo nokuri kunze kwenyika unofanana video call vanazobhiliva aiwa ndini Mutize wacho vakomana kudaira ndevanga kusati kwane mbavha iri kuzviti Mutize kana yabuda ndokuudza kuti iyo musatambireko ende vanhu havamboite mistake yotamba nezita raro because isahombe hamusambosvika ndini Mutize wacho zvikaitipedzerane ende ndiri kuti story izve ndikona wakambesa message mashuka pasina kupindura because pane miyatsape ngasingamboite but so far yakuita tokubatsirai mese ende kuna wakabatsirwa vachida kutenda semasizvikuita ndinonga ndida kutenda ifane nyaya iramba munongouya zvinoita kuti munongosenda zvokuda kusenda zviya zviya ndiripo kana pane vane chichema nezvavanonoka kufamba dzokai futi mutaure musaura mwoyo isati batanhu rafu ende hatina chibvuna hatina mushonga kuti mutizwe ende ndiri kuona sekuti washoma kana kuti akutori namunhu andati ndanzwa achikomborera chimwe zvinonga zvinofamba vazhinji vari kutenda totenda